Makadi makadi vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazem Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe ma messages. Regedzai tibva tapinda ma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years kuberekwa. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandinayo kukwirwawo kwandakaita neumwe murume uyo wandakangosangana naye pa social media. Nemurume uyu mukoma takangotanga kudanana, takasangana mune rimwe group. Ndikabva ndatoona kuti ainge ari muface, ainge ari bomb. Saka ndakabva ndazomuti ndainge ndichida kuti andirakidze kwaanogara ndokubva azonditumidzira mapictures. Then ndakati ndava murudo paya, munhu ndokubva azondiudza kuti ainge aine mukadzi. Ndakarwadziwa zvisingaiti mushure mekunge munhu andiudza kuti ainge aine mukadzi. Ndakabva ndangosiyana naye ndokubva ndatanga kumuignore. Ndainge ndichida kumublocka, but murume uyu ndainge ndakamufarira. Saka kuti ndimubloke simba chairo ndainge ndisitomborina simba rekuti ndinge ndichimubloka. Saka ndakangoti ndongosiyanawo naye. Saka aingoti pano nepapo obva angondifonera, dzimwe nguva onditumidzira mapictures ake. Saka ndakabva ndangoti munhu uyu kuti ange achiregedza kutaura neni, zvandikufanira kuti ndinge ndichiita ndezvekuti ndoda kuti ndinge ndichimukumbira mari. Kana ndikamukumbira mari, obviously achabva azongundi ignore. Kondaigozivei kuti munhu ainge achitoda zvekutondikwira long time, zvekuti he was willing to lose it all. Mukoma ndakamukumbira mari, ndikati iwe ndipowo mari, ndikuda kunoruka. Unongogara uchingondiudza kuti iye uri kuda kundikwira, uda kundikwira. Tanga akawandirukisa musoro uye zvekare nekunditengerawo mabhurugwa. Unoreva here kuti unoda kuzondikurura bhurugwa randinenge ndakatengerwa nemurume wangu? Akabva ati ainge achazondiitira plan. Ndakamirira mukoma nashi kwemazuva. Apa ndainge ndichida kumubvunza, but ndichiona kuti kumubvunza zvainge zvisingaiti futi, nekuti aizondiona sekunge nditori gold digger zvekudaro. Mukoma nashi murume uyo akabva azongonditi one day, akati ndikuda kuti unge uchipinda mutown. Ndakapinda mutown ndokubva ndatoona kuti kwa account mangu mainge matoiswa 600 rand. Ndikati ndiye iko mari iyoyo? Akabva anditi imari yako ka yekuti unge uchizvirukisa musoro then nekuzvitengera tumabhuruka. Ndikati haikwani, ndokubva aisa zvekare ine 600. Ndikabva ndati alright, iripo. So akabva azonditi ainge achida kuti ndinge ndichimutumidzira mushure mekunge ndazvitengera mabhurugwa. Ndakatopinda muakamens muya ndobva ndatanga kutsvaka mabhurugwa angu. Saka akabva anditi awo mazadza dama handimadi. Ndikabva ndati saka ndotenga akaita sei? Akabva anditi kana uchikwanisa tenga nekabamshoti, utenga futi tumajitambo. Mukoma nashi ndozvandakabva ndazvoita. Ndakabva ndazonopinda mumakula, ndakaita kunotenga munoziva inonzi tambo, zvekuti kambirose iri rinenge riri panze, iko kapendi kakaita kunyura munzeve dzesikarudzi. Kana ndega ndakati ndakazvitarisa, ndakabva ndatotanga kutonzwa feeling, because ndakati ndichichinja ndainge ndiri muchanging room ndichitarira zvangu ndichida kunyatsokuona kuti twaindifita here. Ndakabva ndamutumidzira picture ipapo ipapo ndikamuti onaka zvatengwa nemudiwa wako. Ndokubva ndazomuti kana ndazosvika komba ndainge ndichazopfeka bumshot, then murume wangu kana asipo ndobva ndazomurakidza bumshot. Mukoma nashi ndakabva ndazongonzwa munhu ava kungocomplaina achinditi wandiuraya kani. Ndikabva ndati ndakuuraya neiko naidhiya? Akabva anditi izvezvi kutaura kudai blambi yangu ndakangoita yekubatira mumaoko nekuda kwepicture iro rawanditumidzira. Takabva taramba tichingotaura. Ndakazoti ndichinopinda mukombi yowekani, lucky enough ndakanovhura WhatsApp yangu ndichingoitawo imwe yaya pandainge ndakagara kubackseat. Ndokubva ndaona rino zidanda randainge ndakatumidzirwa rainge rakaita kumira mukoma nashi. Ziblambi iroro rainge riri zihombe. Ndikabva ndati iri ndikufanira kuti ndinge ndichitomborinzwa. Apa rainge riine musoro muchuku chuku. Ndikabva ndati murume uyu ndamuda. Takabva taramba tichingotaura mukoma, but ipapo manje ndainge ndava kunzwa shungu dzekuda kungoti tinge tichingokwirana. Ndichizvotsa kuti tikakwirana munhu uyu ndobva ndazosiyana naye. Already ndainge ndine zvainge zvichindibohwawo pamurume wangu. Ndikati ndotobvisira hangu stress pakunokwirwa naye murume uyu. Zvino takabva tachizotaura. Ndikabva ndati zvino tichaita sei nekuda kwekuti
kuti iwewe une mukadzi saka nguva yekuti tichange tichizokwirana tichakwirana kupi akabva ati ano man tichaita plan saka one day ndakarova kubasa rova anditi dia ndisendere location it was somewhere kuma 8 a.m. munhu wangu ndakabva ndamutumidzira location mushure mekunge ndamutumidzira location ndokubva ndatonzwa munhu ava kufona hana yangu yakaita kurova kuti dii ndichiita sekunge ndichatsemuka chipfuva hana yangu ichirova ndichitanga kufunga kuti saka baba ava vatouya kuzotondikwira nezibhulambi ravo nhasi zvangu kani ndichakuvadzwa chibereko changu ndaita kubvunda mukoma apa yainge iri first time ka kuhurira murume kungozviziva kuti kana iri first time kuhurira murume unenge uchiri nekamwe kafieso zvadaro mukoma nashi ndakabuda panze pegate ndikabva ndatoona kutoti munhu aitova nekaprivate car kake bho munhu ndokubva angoti ndichingonopinda ndokubva ndanzizi hage mukoma ndokubva ndanzizi kiss same time ndakanzwa munhu ava kuda kunonavira kunobata sikarudzi yangu ndikabva ndamurambidza ndainge ndichitya kuti aikwanisa kuzonotisa kuti ndainge ndatotota kusikarudzi kwangu tichi driver ainge akapfekawo kashoti kapupi pupi mukoma nashi ndakaita kuona iyo sikarudzi yake yainge yakaita kudhinda chirakidza kuti yainge yakatomira zvekurevesa takaramba tichingotaura kudzamara tazoenda manje kune imwe guest house takati taenda ku guest house kuya kuya ndokubva tatanga kutaura zvedu tainge takagara pambedha tichitaura ndokubva achizotanga kundibata mukoma nashi akandibata ndokubva atanga kundipfanya pfanya magaro angu uye zvekare achindikisa ndakabva ndatanga kunzwa kuti ya panapa ndainge ndava kutoda zvekutokwirwa mukoma nashi chemusi iwoyo ka ndakachiona baba ivavo vaiva nerimwe ziblambi rainge rakakura vakabva vazonditi ndinge ndichipinza ruoko rwangu muboxer short mavo ndokubva vanondibatisa blambi yavo mukoma nashi ndakati ndichinoibata yaita kundigwinha gwinha ichida kundirasira kure ndine uyo ndikabva ndazoitora ndokubva ndanoite mukanwa ndakabva ndatanga kuiyamwa ndichiiyamwa mukoma nashi ndichimboisa pakati pemazamu angu vapedza kudaro ndobva vakabva vazondiradzika pasi ndakaradzikwa pasi mukoma ndokubva vaita zvekuisa pilo pazasi pemagaro angu ndokubva ndachitanga kurohwa rohwa sikarudzi yangu neblambi yavo kamunakiro kazvainge zvichiita ndakakwirwa ndakadaro ndichingonzi iwe uri kufanira kuti unge uchitambirira koira kani apa ndainge ndonzi mukadzi wangu mukoma nashi ndaiti ndikakoirira kudai ndichikuzwa nemurume takaramba tichingokwirana mukoma for a very long time kudzamara ndichizonotunda iye akandiona kuti ndainge ndava kuda kutunda ndokubva anditi ndiudze zvinyadzi titundirane ndakabva ndatanga kudanidzira ndichiti bhebhi kani uri kunaka zimbo rako rinonaka kani rakakurisa kani riri kuita kutatamura pe rangu uri kuzvinzwa here kuti kape kangu kadiki kari kuremerwa nezimbo rako ndichinodaro akabva aita kuburitsa ziso munhu ndiye uyo kwava kunonditundira ndakatundirwa mukati ndikati kuonga usina kupfeka akangoti iye ndakanganwa apa tainge titori nechipaketi chedu chemakondomu chatainge tatenga tisati tasvikapo paguest house ipapo